Simuke. Mira. Amazisa taura mazichanyu azere. Ini ndinonzi Zakaria Maziwisa. Munopika here kuti zvemuchataura munomudare chawa chokwadi chizere pasina chimwe kunze kwechokwadi. Kana muchipika mosimudza ruoko rwerudyi moti Mwari ndibatsire. Mwari ndibatsire. Sachataura pano padare. Chataura chokwadi chezvinhu zvakaitika zvandinounza padare. Wapika. Right, wainoki Maziwisa. Kumbira kuti musimuke. Taurai mazita enyu azere pamberi paishe. Mazita. Inoki Shayala wako Maziwisa. Munopika here kuti zvemuchataura munomudare chawo chokwadi chizere pasina chimwe kunze kwechokwadi. Kana muchipika simudzai ruoko rwerudyi muti Mwari ndibatsire. Mwari ndibatsire. Wapika. Garai henyu pasi. Pamusoro changamire pamusoro yevadare motaura nyaya yenyu yaita kuti Inoki agare baba. Pamusoro ishe, pamusoro yemakurukota, pamusoro yevarume vese vari pano, pamusoro yevana mai. Ndoda kutaura nyaya yandaunza pano padare. Wanga uri musi wa27 July, musi weSondo, ndagadzirira kuti ndiende kuchechi. Ndakafonderwa nemunini wangu naInoki achiti mudhara ngatisanganei kumasitoro, uya kuno netokuno yationane. Ndikati ane nyaya hombe handiti ndigare ndibve kuchechi. Saka ndakaenda pamashopu ndikaona Inoki aripo nemwana wake nemudzimai wake nemuroora wedu mukadzi wafana anonzi maHector. Taomberana, Inoki akati iye akandibvunza mubvunzo wekuti wane makore mangani uri sabhuku. Ndikati ndane makore 3. Ndikanzi nguva yako yatopfuura, temu yako yapera. Ndauya kuti tizotaurirana iwe neni kuti undipe usabhuku. Kana tabva pano tawirirana toenda kuna Nobigwesu. Ndakatanga ndamubvunza ndikati nyaya yokuuya nayo ko ava madzimai amairi aya vari kudei kunyaya dzikamaziya. Akanditi ndinofamba nemudzimai wangu, uyu muroora uyu akamirira nyaya iyi, akamirira vana vake, ane vana 3. Vakutaurwa vauya kuzorepresenta vazukuru kwatiri, mwana wemwana. Ndakabvunza ndikati ko vana vokwamazisa vari kupiko vamakagara navo? Tanzi naIshe sarudzai mundipe sabhuku. Vari kupiko vamakagara navo? Ndikapinduka namaHector vakati iwo aiwa, tauriranai muri vairi, kana mapedzerana moenda kuna Nopi. Ndikati nyaya dzekwamazisa ngedzevanhu vairi here? Tinoda vana vokwamazisa vapinde munyaya iyi. Ina ndira kusarudzwa nawe Inoki bai, ndakasarudzwa nevana vokwamazisa kuti ndive sabhuku. Saka ina handigoni kuti nditaure nyaya iyi. Ndati Inoki patigere panapa pastreet, hauna here imwe nzvimbo kumba kwedu? Nyaya idzi ndedzekumba kwedu idzi dzotabva mustreet here. Tsvaga imwe nzvimbo iwe ndobva ati handei kumba kwangu. Ndasvika kumba kwaInoki ndati uda kumhindura here kwandiri. Ndikamutaurira kuti ina handidi kutaura newe nenyaya yekwamazisa tiri vairi, ndoda mhuri yekwamazisa. Saka ndatovhara nyaya yekwamazisa, handidi kuinzwa. Kana uchida kundibatsira iwe, wodaidza maHector woenda navo kumba kwako mundotaurirana, vakutaurire zvandakavatadzira. Kana vakutaurira iwe, wouya manzi wonditaurira iwe, totsvaka way forward kuti tingagadzirise sei.
ndaona manje kazi Inoki awane nyaya zvechokwadi achiti ndagarisa ndikaidzorere kwanoko Mazisa yaane rufu mukati kai ndanonoka kufa kuti munini wangu atore bhuku ndosaka ndaiva nayo inishe ini ndakavhiritswa nasadunu ndabvitswa nasadunu haana kundibvunza kuti usabhuku wandakupa hune temu ndamumusha Mazisa mambo akatipa dheti akauya akandigadza zvisati zvamboitika ndakagadzwa namambo mambo haana kunditaurira kuti usabhuku wangu hune temu ndiri kushoma munini wangu achita kuti temu yangu yakwana saka ndashaya kuti iye haichadiwa nokumazisa bai ndosaka ndauya nayo ishe kwamuri kuti mutigadzirisirewo hona ndandisina manhenga mumusha mangu ndapedza hangu ini Mazisa makinini pamakabvunza nyaya panga panani nani panga paine mudzimai wainoki namahekita muroora wedu mukadzi wemwana ndaga muri kutimi makanzi temi yakwana yemakore mangani ndakinoenda muudza kuti ndaita makore 3 haana kuzonditaurira kuti yakapera rini angoti temu yangu yakapera wani temi yakapera Wamazisa nyaya iri kuya kwamuriyo manzwa zvataura nemukoma ehe manzwa zvipindura zvataura nemukomoni pamusoro idare zvataurwa namukoma Zakaria Mazivisa zvimwe ndizvo zvimwe hazvisiri izvo ndakavafonera ndiri mumotikari ndiri mumugwagwa ndichibva kuHarare ndikati ndiri kuenda kunoona bambo kana kuti mambo Duri maererano nebhuku rababa vangu. Baba vangu ndiwa Makumire Johani Mazivisa, ndomuridzi webhuku iri Mazivisa Village. Ndakavaudza kuti ndoda kuti bhuku ridzorwe mumba maro marakawamba riri. Inini ndiri last year zvinezvi kuva madziba varume vese hakusina kunze kwani ndindasara. Ndoda kuti ndisiye bhuku iroro radzokera kumba kwaro. Saka pano ngatitaurirane nemi ndakufonerai sekuti ndimi mapataki yezvino kuti muzvizive. Vakati achiti panapa vanhu vari kungofamba ngatiendei kumba kwakanaka. Tikakwidza kumba kwangu. Nasvika kumba kwangu vakati muning'ina ndoda kushanda newe. Ndoda kusiya zvinhu zvese zvaita zvakanaka mumusha uno ndokupa bhuku. Wakachema kuchema wakapfuta musodzi wachichema kuti munung'ina wangu uri kupi mazuva ese. Waita zvakanaka wauya uri kuda bhuku. Ngatishandei maproblems ese ari mumusha kana apera ndokupa bhuku. Ndikati hazvina chakaipa. Ndikavaperekedza ndikavabudisa muyadhi ndikavabudisa panga paine motikari yangu ndikavapfuudza wakaenda. Wakati izvo endei kumba. Tikati hatinoda kudzokera tangouya tinge tisina kugadzirira tangouya kuti tiite zvinhu izvozvo chete chete. Baba vaMazivisa, toda kuuyawo pemuti. Kugadzwa kwavo munozviziva here? Mamuripo here kwavakagadzwa? Ndakanga ndisipo. Orati wagadzwa makazombofambawo here kuti koi makatora bhuku sei ndiripo? Makauya kuzobvunzawo kwaishe here kuti zvakafamba sei? Zvinge zvine makakatanwa mukati. Kuti makauya here, makakatanwa anenge aripo, asi makauya here kuzotsanangurawo kuti bhuku rinofanira kunge riri rangu? Handina kuuya kuzotsanangura kuti bhuku rinofanira kunge riri rangu, asi hapana asingazvizivi. Bhuku renge rasara kuti riuye kune mukoma wangu Matthew ari kurwara, ndinaye mumotikari umu hakwanisi kufamba. Wakashedza pano Matthew ndauya atore bhuku. Ndikati inini Matthew ari kurwara, saka chitora iwewe bhuku. Ndikati inini
ya ndokumbira kubvunza yamazivisa inini sana baba ndapedza ndikati ini handitore bhuku mukoma wangu aripo kurwara hakuzi kufa ndozvandakapindura ndichiita dzimwe dzimba dzese wakaita rotation wakapedza uyu aita sabhuku uyu aita sabhuku uyu aita sabhuku ndakataura navo pafoni ava wachiti izvo imba yamapundu haisati yamboitawo sabhuku asi yakaita mukoma Sebastian wakaita sabhuku mukoma Sebastian wakaita sabhuku mwana wavo mapundu mumwe chete namukoma Zakaria inini handisati ndamboita mukoma wangu hasati aita tisu waridzi webhuku baba vangu Johani Makumiri ndiwo muridzi wemusha uyu ndiwo wakaita build that sorry musha wamazivisa maita zvakanaka ndiri kunzwa sunge kuti mune nhoroondo yakanaka sana baba mumusha umu ndofunga pa 3 years dzataurwa nevava dzekuti vakagara usabhuku kwe3 years imimi sevamwe baba makambogara here nemhuri muchionesa muono wamuri kutaura nhasi uyu kuti usabhuku pane pakakanganisika kuti uende kune vava waifanira kunge huri muimba iyi muchionesa mhuri yese iri pamwe chete makamboita chinhu chakadaro handina kuita chinhu chakadaro hazvisiri zvekuwamba pavari chete dzimwe dzimba dzese dzakaita munhu woita sabhuku ichibva sabhuku ichibva baba vangu warwara Johani Makumiri mazivisa mwana wavo wekutanga Arwen akapiwa bhuku nababa wangu ini ndini last born ndindasara baba vangu ngowena wakazi 3 ini ndindasara mukoma Arwen wapiwa bhuku wakazopawo kuna vamajimbura wapiwa bhuku wakandozonopa kuna Sebastian ndopakawambira manyongori mhirizhonga kuti vakaiswa muyanani Cuthbert aita muyanani zvichinzi izvo kuita kwawaita kwakwana ndofunga mhirizhonga yaderera pasi takuchida sabhuku Matthew auye mukoma wangu ari kurwara ikani hakwanisi kufamba chitora wewe ino ndikati ndokutora bhuku remunhu ari kurwara hakuziri kufa musha uyu ndewangu ndewababa wangu ndewangu bhuku iroro nderangu ya chinhu ichocho mataura zvakanaka vamazivisa ndiri kunzwa kuti ari kuisa muri kuisa ndiri kuti inini mukuru uyu ane 3 years dzaataura ari sabhuku handiti kubva pakugadzwa kwaaita naishe guhu iroro handinambopindai munzeve dzenyu kuti murume uyo akugadzwa nedare rake murume uyo ataura akati ndakazonogadzwa namambo chiduku handiti shoko iroro harinambopinda here munzeve dzenyu kuti pane zvaakutoitwa kumusha uku regera ndimhanye ndinozvimisa ndise chichemo changu chitake chatambirwa kuitira kuti nyaya igadzirike nekuti ava vachiuya kuno kudara vari kuti ndakasarudzwa nemusha wamazivisa ndikanzi uyu kureva kuti dare rakaita zvarakanga raudzwa nemusha kuti murume uyu handiti imimi mazoya after 3 years makuti imimi usabhuku wakanga uri wababa wangu musha uyu saka ini ndiri kufanira kupindana saka ndobaa ndiri kuti before those 3 years pagadzwa murume uyu imimi hamuna kuwana here mukana wekuzvinzwa kuti ndo zvaakuitwa kumusha chero imanga musipo inini handidi kuti nditaure nhema handinai zvandakatora kuisa mupfungwa dzangu kuti mukoma Zakaria waitwa sabhuku handinai zvandakatora kuisa mupfungwa dzangu saizvozvo ndandine mubvunzo wangu kuti toda kuti tidzokere kumashure zvishoma amen kubva pakabva Cuthbert mazivisa amen paakabviswa pakanzi mhuri yekwamazivisa ndiri kuda mundipe munhu anotora usabhuku hwemamazivisa nekuti ndabvisa Cuthbert hamuna kurinzwa here shoko iroro richiuya kwemuri
ndakanzwa sekuti izvo zvanzi izvo muyananisi abva zvinhu zvadekara chiuyai nguva mepi mukoma wangu ini utore usabhuku hwenyu ndikavataurira kuti havakwanisi kufamba vari kurwara zvikanzi chiuyai wewe ndikati inini handitori usabhuku hwemukoma ari kurwara hakuzi kufa tiri ipapo mudhara maiudzwa nani izvozvo information yamuri kutaurai maitaurirwa nani kuti chiuya utore muyananisi nguva yake yakwana abviswa aikutaurira izvozvo ndiani hawapo panapa mukoma jeremia wakanga wari kuno ndijeremia ndowakanga wachitaura kuti uyai mutore chinzvimbo ichi muite basa renyu wamakumburi uda kuti mupadzukure zvakare matimi zvakanzi muyananisi abviswa kwaita mhirishonga musha medu kwamazivisa varume vachiita mhirishonga vachirwira bhuku kwabva kwaswa kadhibeti kuti ndiwe muyananisi akadhonza so many makore akati kuti ndobva zvanzi izvo mhirishonga yadzikira hakusisina imimi muri pachinzvimbo chekuti mutore bhuku chiuyai mutore uyu abviswa uyu kwete zvehasha aiwa anzi chimira ongoriyananisa wangochita zvakanaka akudaro ndiani kuda kwaakaenda kuvakuru handizivi ari kutaura kuti uyu ngaachimira uyu angari muyananisi ndiani ari kudaro kuda vakuru aikutsanangurirai imimi ndozvekubvunza aikutsanangurirai kuti yamiswa ndiani ini ndakazonzwa zvakutaurwa sekuti ndine ndiri kubasa rangu kuharare aidaro ndiani aikupa information iyo ndiani ndo zvaingotaurwa nevanhu kunzi kadhibet ndo zvaitaurwa nevanhu kunzi uyu calvet mazisi angari muyananisi amiswa kuti time yake yakwana saka imimi chiuyai wamakumire muchitora bhuku renyu ndizvo ongo saka imimi mauya manje nasi saka makazoya pane uyu nhasi handina imi saka makazoya pane uyu kuti chini pabhuku rangu temu yake yakwana ndizvo handina kuti temu yawo yakwana asi kuti ndakati ndinoda bhuku nderababa wangu pane uyu wamakumire imbondipindurai bishana sabhuku munoziva anogadzwa sei sabhuku handisati ndamboona panogadzwa sabhuku handisati ndambosvika hangu ipapo baba wangu wakagadzwa usabhuku kuda ndinge isati ndabarwa anogadza sabhuku ndiani wanenge waine masimba ekugadza usabhuku ndo wanogadza usabhuku ndiani anogadza sabhuku ndingangoti sadunu saizvozvi ndiani sadunu ndiani anogadza sabhuku nevanhu vemusha kuda kana vachinge vaine mvumo yacho sadunu munomuziva here sadunu ndingangoti munhu anomirira dunhu ayo ndikuti sadunu wenyu mimi wamakumire munomuziva here ishe duri mungamuona munomuziva here handiti tapiwa introduction panapa tese ndichivaona matanga kuona ri nhasi here kana maiwaziva nekare ndaivasiwa kuru handiti onenge vachifamba mumamisha mumarufu saka tinechitaurirwa inini ndinofunga unenge uri ungwaru kuti kana maona zvinhu zvenyu zviri kufamba zvakanaka zogadza usabhuku zogadza pakada sei naika usabhuku agadzwa naika moenda kuna ishesu mupa appointment ishe ndau tauya tisu tiwe wana makumire tisu wemhuri yakati toda usabhuku wedu hwakati muchitaura ishe saka ndakavataurirawo ndakavafonera ndichivaudza ndiri kuenda kuna mambo duri maererano nekuti ndinonotaura nezvebhuku rababa wangu ndakavataurirawo rababa wenyu mimi bhuku iri nderemakumire naika nderamakumire awa haizimbe ebhuku rachawa awa ndiyo kwababa mudiki mapundu
hawamo mubhuku. Kana richinge ratorwa isusu tiri simboti iwo isimboti tinenge tiri kumwe chete, asi chirevo chendiri kureva baba wangu ndio wakariritira musha uyu bhuku iri. Ndowaridzi webhuku. Yes. Imba iyi haizipoi pabhuku pajekisei pachene papa wanenge warimo isimboti ka, asi vanokwanisa kupuwa kudu sabhuku wacho. wakanga wapinda nemune chekare mukoma Sebastian wakapinda musabhuku. Ezvino waripo ndisimboti naika ndisabhuku naika ukapedza temu yawo hawo mozosaga umwe pakadii ipapo. Ini handina kuti banga waregere kupedzera temu yawo kana zvandakataura zvacho. Handina kutomboita mention kuti imi mune 3 years. Ndanga singazvizivi kuti vane makore akati. Asi ndaingotaura chete kuti ndinoda kuti bhuku rababa vangu ridzoke mumaoko mangu ripinde kumba kwaro. Havasatopedza temu yawo here kana wapedza temu yawo? Teke tisina kumbosvika ikoko. Dai wakataura kuti ndinosvika temu yakati zvakati ko ndinoitire chinharo. Wachipinda musabhuku wakatotaura neni inini pafoni wachiti izvo isusu hasati tamboitawo sabhuku mumba medu kwamapundu. Ndikati makapinda ngoma Sebastian waiwe sabhuku. Sekuti dai wakataura kuti ndoda kuti ndipedze 5 years apo chii chakaipa. Usabhuku inzwa makumi ndiri kutaurira usabhuku hauna temu andika usabhuku unobva wafa ndo temu yacho manzwaka haina temu muntu unoita 3 years unoita president unoita 5 years 10 years chiche zvakasiyana. Usabhuku kana wapinda usabhuku unoita usabhuku kusvika wafa ndo temu yacho. Saka imi wamakumura chinitaura iye zvino kuti mimi muda zviite sei parizvo sekutaura kwamuri kuita kuti hakuna ndichapiwa mukana nedare hamufosi dare sekutaura kwamuri kuita kuti temu yenge isati yakwana yenge isati yadii. Handaipo kuti ndiite nharo nawe kuti toita zvakati toita zvakati taitaurirana. Sekutaura kwandaita kwavari kuti ndiri kuenda kuna mambo Duri wakati izvo ndimirire tange tataura tiri 2 kana tataura tiri 2 toenda tese ndozvawakataura iwo awa asi zvinokunzwenga manje wakuya kuyo wakudi ngati wakati muchaya muri 2 kuna ishe wakati izvo ndimirire tikamirira tikataura tikakurukura tikanopedzera nhau iyi kumba kwangu tataura zvese. Hatina kutaura nhau yetemu. Dai vakantaura kuti zvinodiwa 5 years ndaingoti no problem. Asi zvino samuruti ngawapedzawo temu yawo ndizvo ndotora bhuku rababa wangu. Kana wapedzawo? Yes. Kana wapedzawo motora bhuku rababa wenyu? Ya. Baba Mazivisa kuti jekeserai kuti mainzwanana here pawakauya kumba kwenyu? Chaizvo. Taitoseka titopara tikatokwidza kumba wakatontaura kuti ende kumba ndiri besadhani hadzime wangu kumba. Tikandoda kudzokera pane zvindoda unogadzisa. Asi mataura kuti wakachema chaizvo kumba ikoko. Wanga wakuchema maybe tears of joy. Misodzi yekufara. Awa. Wabvunzei varipo wakachema misodzi kweli mishana? Yekufara. Yekufara. Kuti mununa wachibvunzwa kuti uchabva rini? Handina kwakufara izvo. Wamazisa. Wamakumira kutaura kuti mimi makawirirana. Tikati tichazoenda tese kwaishi 3-2 handizve ndakaramba kutaura nyaya dzebhuku nainoki chete. Ndakati huya nemhuri yekwamazisa. Patakabva mhuri yekwamazisa ndeyakasaka ndiitwe sabhuku. Saka wakuya wega patsika yei ndakamubvunza ndikati ko Joel ndikantaurira Joel ari kupi? Ndikati Joel akatama. Ndikati varuka vakambotama vachienda kwachitsva vachienda vakadzoka mumusha. Vasekireta baba vaJeremia vakambotama vakaenda kwachitsva vakaenda mudeedzo vakadzoka mumusha.
baba vangu vakamboenda kwakatsenga vakadzoka mumusha. Joel achadzoka. Hatingati Joel hasiri mwana wakwamazivisa nekuti akatama. Iwe hauna purazi here iwe? imi mosa muri bhuku imi muri bhuku makatipiwa nokwamazisa ndizvo wamakona muusinzere awari kuti bhuku wakapiwa nemhuri yekwamazisa kwete kwete isusu takatozozvinzwa zvaunzi mukoma Zakariya wasabhuku awo ora chinonzi mhuri yekwamazivisa chii ndimi mega including iwo neni nani newamwe wekwamazivisa. kana muchiti no hawana kupiwa nemhuri yekwamazivisa zvinoreva kuti kana muva muri absent pazvaiitwa haisi mhuri yekwamazivisa yakazvironga. Tinenge tichida consensus kuti munhu wese awirirana nazvo, munhu wese apinda nezvinhu. Regerai tidaiwo tingawidze zuva panapa rinowira nekanhau kadiki diki. Chekutanga chendoda kukuzivisai ndechekuti panhau yauyiswa panapa yeusabhuku nemazera ari kutaura nezvazvo kuti ndiri kuda usabhuku nguva yakwana kana kuti hauzi hwenyu ndehwababa wangu, mazera acho ari kuita izvozvo. Mazera enyu ndaifunga kuti mamuri wanhu waifanira kubatanidza wechidiki, kwete mazera enyu aya kutaura zvebhuku, especially iri rekuti wagara for 3 years pakanyararwa. After 3 years maakuuya usabhuku hauzi hwako. Pasi pezuva pano pamitemo yeZimbabwe handisati ndambozviona. Usabhuku kana uchibva pamunhu hunobva ndokunge aita criminal record yekuti asungwa nemapurisa atovhariwa. Kwete pasina criminal record atogadzwa akutambira akufambisa musha. After 3 years maakuuya. Nhasi kana mangwana akafuma achinzi afa nenyaya yamauyisa mudare muno, totaura ndiani? Ndipindurei. Muri kuisa kubvunzo kwendiri here? Vanhu vanofungidzira vanotika sekuti vari kukakawadzana, vari kunetsana. Saka ndofunga iyeyu ndiye adini auraya. Vanhu ndozvavanoita. Saka muri kuona here kuti nhau yenyu iyi iri kuita sepwere asi muri vanhu vakuru. Nhau yamauyisa yamagarira apa iri kuita kunge yewana vadiki but zera ramari hazvienderani. Ndaifunga kuti semi wamazivisa mune nhororo. Ini saishe ndakukudzai chimwe chinhu. Ndakadaidza mazivisa yese, ndakatumira shoko nana Jeremaya nanani kuti wese anonzi mazivisa endai munotanga mandogara pasi kumusha kwenyu mouya netsvana. Ichokwadi ichocho. Ndinotenda kwazvo kuti izwi iroro ndaichataura kuti mambo akati tiri kwachiduku wana mazivisa mese endai munogara pasi. Saka handichazivi kuti chamakutsvaga chamakuda kuti tiite izvozvizvi wapenyu, wakagadzwa, wari kushanda, wane makore 3 wachifambisa musha. Chemurida kuti Ishe aite chii? Isi tinokurudzira kugara nerunyararo, kugara zvakanaka. Fanika especially mimi muri blood brothers, ropa renyu nderimwe chete. Munofanira kunge muri kutobatsira aripo sabhuku muchimutsigira. Kuti mukoma wangu kuti musha uende mberi zvakanaka, unofanira kudai nekudai nekudai. Kwete kutoti temu yako yakwana. Mazwi iwayo handina kududza kuti temu yako yakwana handina. Ndakataura chete nhau yekuti bhuku ngaripinde kumba kwaro ndera baba wangu. Zvichirewei? Handina kutaura mashoko iyayo anorewei kuti bhuku rakufanira kupinda mumusha maro ipo paina akatogara? Zvinorewei? izvi zvaitsanangudza kuti riuye kwamakumire.
ribve uko riuye kumakumuriro ndizvo uyu akatogadzwa uyu ari kutoshanda hurumende yakutomuziva. aiwa zvichitsanangudza kuti nekufamba kwenguva mazuva emutauro acho enge achakwanirana akwanirana totora after hour imimi mozopinda kwamakumuriro. Mazuva emurutaura ndeapi? Ndiri kurasika emuri kuti akwana mati imimi 1 3 years wari muchinzvimbo ichocho. Saka kuda mazuva acho anenge anodiwa maybe 5 10 years so. Simoti ndoimba kuti nyaya dzese dzaiswa pachena muchinyatsotsanangurwa kuti munyatsonzwisa nditira ndoimba kuti zvizhinji zvacho mazvibata amene zvamakungoitawo hanzi temu yemunhu aripo temu yake inopera nekufa kwake handiti pa 3 years dzagarwa neava zvakatoitwa zviri pamutemo vachiunzwa nemudare rino iri kwete kuti dare rino iri rakaenda kunotsvaga vamazivisa kumba kwenyuko asi kuti ava ndo vakatoiwa navo nana mazivisa vakanga varipo vacho vese ndo paya patambobvunza kuti imimi makambogara here pasi sana mazivisa muchikurukura chinhu ichi maybe mukadai makaudzwa nevamwe wenyu kumba uko kuti chinhu chitakatochipedza ichi ava vakasvitswa kuna mambo avo mambo vakagadza munhu saka kwakuchitangazve ndo pari kunzi nashe tochiteere munhu atopo chitobva izvozvi izvi nekuti kune umwe auya ari kuti ndini vabatsire pafuti ipapa musi wagadzwa wamazisa pamwe pane wamazisa wangu ari papa pane mazisa akanongedzera kuti iye zvino uyu ngaachipinda uyu wajeremaya wari panapa jeremaya mazisa ari panapa awa ngwana manje ndiwo wakazonongedzera awa kuti awa ngawachipinda pamusoro pazvo nyati wanga wasi awa ba papa ine awo walameki mazisa ndara lameki mazisa mukuru wacho ndo wakura wachagoni kufamba ba kuenda kwana mavhudzika kupi kune musangano saka taakuti kuchipinda chi Zakaria mudiki aide asina kupinda ba handi kungwara kwake ba kuti apinde nofunga kuti nekuda kwenguva dzedu nyaya yapachena chena ndiri kuti mamwe mashoko endoda kutaura ndeyekuti endai munogare zvakanaka kana iri nhau yeusabhuku ine muronga wayo ende haitaurwi kana pachina sabhuku aripo unenge wakunge wakuti anonoka kufa semausira waita nyaya yekuti yane rufu mukati wakutozvityira kuti pakutaurwa taurwa sabhuku apa anytime ndinogona kufa pamwe zvisiri izvo but ndiri kuti in future sabhuku aripo akafa kamwe kamufiro kasinganzwisiki nyaya iyi tichaipindira regerai atonge kusvikira paachasvitswa naMwari then isu tozokuudzai zvekuita zvaizvozvi hamugoni kumubvisa kana asina any criminal record ndiri kutaura rakacheka nyika be it mubve pano munoita apiu muende kupi hamugoni kumubvisa asi akaita record yecriminal anobva saka ndiri kukumbirisa kuti mudzokere mundogare zvakanaka semazuva ese nhau yeusabhuku handidi kunzwa kuti iri kuramba ichitaurira taurai dzimwe nyaya pamusoro imambo mwana anga achida kutaura uyu hamini zvanga achida kutaura mukatimira ndichikumbira chisimuka yenyu mesi munhu wayo wabatsire kana anga wabatsire ndikuwasumudza